Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Kukuchingamidzai kwatiri pano Zim News Beat TV zita ndinonzi Elizabeth Nyakuti akukutendai netsigiro yese yamuri kutipa tikuona muri kusubscribe muri kulike muchiramba muchikomenda zvakare ndifunga muzuva ranhasi tati aiwa regai timboshanyira amai Peti vazhinji munovaziva nezita rekuti Peti mai Peti Mukunyadze ndifunga vazhinji vaifollowa nyaya iyoyo takazosvika pakunzwa shoko rinorwadza rekuti Peti akasvika pakutisiya asi zvisinei pakuberekwa kwevana ava vana vakaberekwa vari vatatu vese vachirarama nedambudziko rehurema saka taiwa nhasi regai tidzoke tinzwe kuti kubva patabva paya kusvika nhasi uno mai Peti vari kurarama sei uye ndezvipi zvimwe zvezvinhu zvavangade kuti mhuri yeZimbabwe ivabatsire nazvo. Ndifunga vazhinji patikapedzisera yakanga iri nyaya yevana kuti dai baba vandipa vana ndagara navo ndoda kuti baba vakanga vane mumwe mudzimai. Saka nhasi uno regai tinzwe kubva kuna mai Peti kuti patabva paya kusvika nhasi vakazobudirira here kuti vana vauye mukati memaoko avo vachivatarisa varivo samai. Mai Peti makadii? Tiripo makadii? Aiwa tindofunga mai Peti ndio zita rinonyanyozikanwa nevanhu. Ndizvozvo. Anditi. Aiwa tinotenda mama. Ndifunga patakapedzera kuya paya takauya iri nyaya inosuyisa yekushayika kunga kwaita Peti. Mune shure kuti dai vana vangu vauya ndagara navo paya panzvimbo imwe chete ndichivaona ndichigara navo. Zvakazofamba sei kubva patabva paya? Kubva tabva paya ndakagara ndobva saka munhu aichengeta vana meno machallenges aisangana nawo magariro aitawo kumba ikoko saka plus dzimwe dzenguva futa munhu kuti anga asinganzwisise ndakamuudza kuti mwedzi wake wapera na17 ndakamuudza kuti 17 handamandowana musi wa20 aibva aregedza kuuya kubasa svikira ndazomuti aiwaregedza henyu bva amira akadaro mukadzi wababa Peti bva tangirwe titsvage mumwe ndobva taura titsvagai ndobva vatsvaga vega vatsvaga bva vati tamuwana ndobva auya pabasa kunga anamboita 2 weeks vatanzwa kuti aita sei atiza kana vatazongoona kuti zviri nandingoita sei ndingovatora vana vacho vandakumbira kuna baba Peti ndikati nini hangu vakandifonera vakati ndikukumbira kuti makawana mukana muye kunze timbotaura nyaya yevana ndikati titaura nezvei ngotaura pafoni kanzi zvidi pafoni ndikati kana zvichinetsa regai ndingotora vana vangu ndigare navo saka ndobva ndisandaenda novatora pamba pandaigara ndakataura navo vakati zviite kudidi ndobva ndati alright it's okay plus panga paine 2 rooms panga paine 1 room yandaigara infact pandikuona kuti nevana handikwanisa kugara 1 room ndobva ndatsvaga 2 rooms ndobva ndadziwana panapo ndobva ndavaudza kuti dambudziko rangu rakamira rakadai vana vangu vane urema vakati aiwa isusu izvo zvatinei nazvo imimi munotora vana imoita sei mogara nawo chatinongoda imari yedu asi pane zvinenge zvichiitika sununguka henyu vanouya kuzobatsira vana vanouya kuzoona vana vanenge vakasununguka kuita sei kuuya ndokuvatora kwandakavaita ndiwa muri kuona vari apa saka ndagara nawo zvangu apa sofa ndichiri kumbotsvaga munhu apa ndine vazukuru vangu ava ndinavo ndovanenge vachimbosara nawo havo chienda kumusika ndichitsvaga munhu asi andamuwana hangu ndakaenda kubasa ndakamukira kuseni kuma6 ndoenda kumusika kuma12 nenda todzoka ndapanapa ndichiona vana vangu. Tichida kudzorera kumashure zvichida vamwe nhau yacho vanogona kunge vakatanga kuonera papati 1 papati 2 papati 3 papati 4 vasina kunyatsonzwisa background yenyaya iyi kuti yakanyatsotanga sei tichiri kuchiweshi. Alright, nyaya yakatanga tichiri kuchiweshi ndichigara kuchiweshi ndaigara nababa Peti. Baba Peti wasvika undudza nini ndada kubereka ndada kutsvaga mukadzi anondiberekera vana vane profit. Vana vari kubereka havana profit vatanga kunetsana. Saka ndobva vazotora anga ari musikana wangu webasa ichengeta ndibatsira kuchengeta vana ndiye akazoita mudzimai wavo. Ndobva ndazongosiya. Ndobva ndasiya ndotanga kugara kuno kuHarare. Ndobva kwazoenda vamwe vakaenda ikoko kubva svikondona ndisipo ndobva vazonditsvaga kusvika pakusangana naRobert of Managers
ndakatiza vana but vana ini ndindaita se ndaibhadhara munhu aichengeta vana aibikira baba vacho neaibikira mainini vacho ndindaimubhadhara ndini saka ndobva tazoenda paground bva tazoendawo bva tanokurukura tiriko ikoko bva tanonyatsowirirana hedu ndobva tadzoka kuno kuHarare ndagara sonzoti Pete haasi kunzwa mushe ndobva ndaenda kumusha ndasvika ndobva ndamuchengeta kusvikira Pete azoshaya hake vandauya kuno kuHarare but panhamo ipapo pane pakamboitiitei mutauro nenyaya yevana nini ndaida vana vangu kuti ndigare navo but baba vacho vaiti hazviite timuende munogara navo nenyaya yekuti kwamune muchigara mune muchiroja pamwe vamwe havazvitenderi munogona kuita labor yakanyanya yokura but nekugara nekuona kuti labor ina yanga yakati nyokura because padiki diki unonzi kuno kwazodai kuti zvirina nangu ningoita load ndiri panzvimbo 1 zvisanyondinetsa kumusika ndimbosweri ndiri kweni na 12 nina topamba ndakuona vana vangu ndokwanisa kutovagezisa ndokwanisa kuvawachira nyangwe ndakazonzi ndawana hangu munhu zvinenge zvakangonaka kuti ndichiona vana vangu vari padhuze. Muchitanga kusangana nababa Pete mwana wekutanga zvakafamba sei ndopatoda kuti muri Zimbabwe nyatsonzwisisa kuti tizosvika pakuti tasvika pakuzvara Promi na Polite toda kunzwa kubva pana Pete kuti zvakafamba sei uye nharaunda veukama vakazvigamuchira sei pamakatanga kubereka mwana akurarama neurema. Zvakaitika ndezvekuti 2005 ndopandakaroorwa nababa Pete vakati hautobvisa mari pandakatakura mimba 2004 Pete ndowanga wari ndakazobereka 2005 musi wa 19 May ndopandakamubereka ndamubereka ndamboziva kuti mwana wangu ane urema ndakazozviziva after 5 months kuti mwana wangu ane urema ndobva tagara neurema ihoyo baba Pete vaizvinzwisisa ini ndichizvinzwisisawo bva tagara kusvika mwana 3 years mwana haakambaire akazotanga kukambaira kufunga maybe takutoenda zvekuma 3 years chakudheka kuti 4 years handichazivi kuti akazotanga kukambira ane makore mangani asi kufamba anozomubvira afamba ndobva tagara kudaro ndati zvikanzi nevanhu hamubveni ari ramwirwe munda ndatakura imwe mimba ndatakura mimba iyi andotoziva kuti mune matwins ndobva ndakazozviziva ndatorwadziwa nemimba ndaenda kuchipatara unonzi kuRosa ndasvika kuRosa ndinonzi mune matwins vandaenda kuHoward ndasununguka matwins anofunga ndakagara 2 weeks ndirimo muchipatara Polite makegisi ake anga ari mashoma vandadzokera kumba vainyatsozinzwisisa vachizvigamuchira kuti ndo zvazviri tichitonyatsowirirana mushe azotagara papo perapo saka baba Pete taingosanganawo nemashoko evanhu waingoti ungagara nemukadzi anobereka vana zvirema kuzodini kowe zvakawanda wanda wadi kumbotraya wamboroora mwe mukadzi atitanga kutonetsana svika kuzondudza mashoko ekuti nindogona chero nguva panogona ngoya mumwe munhu panapa saka nemukadzi yewo vainayeyo ndakaona kuti vanhu vari kutodanana vandaona kuti inini hangu ndibve mune runyararo ndobva ndavabvunza baba Pete ndakati baba Pete muri kunzi mune munhu wamudana naye zvikanzi handina sindai chida maimo asi vakandikonza vakandiramba vari kutya iwewe ndakati vari kutya inini asi imi mwenyu muri kuvada zvikanzi asi vanhu vairambawo but vanhu vanga kutoita sei vakutodanana ndobva ndabvunza maimo vaye ndakati ko maimo makwana machengeta vana venyu munobvuma here zvikanzi ndomwana kupiko ndikati ko baba Pete anobvira vakukonza here zvikanzi vakandikonza but ndakatyani imini ndikati asi muri kuvada henyu zvikanzi but vanhu vatodza kuti vanga vakutoita sezvavo vanga kutodanana nenyaya yekuti vaikutongonzvenga vati uitai zvenyu sedananai zvenyu abva totanga kuita zvowa toita havo pajekerera ndangoti alright it's okay saka ndobva ndazoona kuti hazvichokwadi vanhu vakutodana ndazongoti inini hangu ndakuita se ndakuenda zvogara kunokwena ndizvikwanise uye zvepachipara ndese handizvigoni plus Mwari vakandiseka kudhara imimi kusara nemudzimai wenyu mubereka vana vane profit kasofa mudzimai wababa Pete ane mwana asi anenge akutokwanisa gore but handiziva kuti anokambaira here anodi handizvizivi asi anambozvibvunzawo zvangu saka veukama vakagamuchira sei dambudziko iri ndanzwa imimi muri vaviri maiwirirana veukama nyaya iripo ndekuti vaingoita zvinhu zvokutiwo dambudziko mumusha imomo muragara zvaruna ririmo asi kuti baba nababa Pete ndomamukazonyanya kuti mamune wana 3 but pane umwe kwabankuru vantori nemwana wavo akaremara but anofamba kuitawo futi kumwe kwabankuru ko kune mwana futi akaremara but handida sei zvake anotofamba anotoenda kubasa
but pamba pababa peti ndo pamba katinyanyisa kamunhu aingozvionerawo hapana help yandikamboti ndakambowana kuhama dzababa peti kuti vaitotaura kuti vari kunze kwenyika toti itotangai maenda kwaTilda tozokubatsira nekuseri kwaTilda ndo matauriro avaita se avaingoitawo kusvika ndazoendawo pamhepo nyaya yangu ndobva yabudawo ndobva ndambobatsirwawo nevanhu kuUK vakafoma gurupu ravo remadzimai vakadhoneta mari yavo vakandibvunza kuti saka mari uda kuzoishandisei ndakati chandikunyanya kuda hangu inini mapamba vakatuma munhu vakaenda kutenga mapamba kuSouth Africa akatambirwa naRobert Tafumanei ndakazoya ndakamatorera kuofisi kwavo magumbeze nemapamba nemari yangu yasara pamusoro izvozvo mumhuri yeZimbabwe ndakanyatsozviona vakabatsira ivavo vaivo vakandibatsira nemwoyo ndakambobatsirika panguva iyoyo because mapamba kunyanya ndo anenge achidiwa saka vana kumbokwanisa here kuwana kana mukana wekuti vawanewo dzidzo panguva iyi dzidzo havana kukwanisa kuiwana ndakamboda kuedza kuda kuzvifambira social welfare kuti ndingakwanisa here kuwana chikoro chokuti vana vanenge vachigara vachienda kuchikoro ndakamboudzwa chimwe chokumasvingo ndakambotaura navo vakati aiwa isusu toda vana vanotaura toilet dambudziko hombe randakaona kuti ndikushayira chikoro inyaya yekuti vana vangu havataure toilet uye pfungwa dzavo chaidzo idzi hadzisitombori normal saka ndeupi urema uri pavana urema uri pavana vanhu kuti brain dzavo hadzinyatsoita zvakanaka utoti uyu promise anofamba hake but anofamba achidonha haana simba mavanga ese aendei kudonha zvinhu zvamuri kuona zvikudonha kutaura haatauri kuita pana polite haatotauri haatombuditsi kana word kana one kugara kwaina iko zvinezvi anenge akatogara zvakanaka ari pawheelchair kana ari pasi anenge akaita kuzvambarara haana chaanokwanisa kuita kana toilet havatokwanisi kutotaura ndazva muchiti makambotiraya kuita zvesocial welfare panguva iyoyo muri kumusha tozoti kune madzimambo kune masabhuku makambosvitsa here dambudziko kumamp kumakansela kuti vakwanise kukubatsirai padambudziko raminaro ndakasvitsa but hapana chaimbofamba ndochokwadi kubatsira kwaitira ndokutoti kana zviri zvokutoti kuri kuuyawo kana zvekuorwa chibage ndo ndindaitanga kunyorwa kana kunzi mafertilizer ndindaitanga kupiwa but rubatsiro chete rwandaitoda inyaya yechikoro ndonyaya yandaita se yandainyanya kufambira chiti pamwe vanogona kunge pune nzvimbo yekuti vana vanenge vachichengetwa ndichienda ndichiita se ndichivaona ndibva ndamboenda kuJairos Jiri ndapiwa namba nemumwe munhu pandaenda ikoko zvakanzi makore avo akura hakuna secondary kune primary ndibva ndazongosiya zvakadaro vane makore mangani vane ma17 years takatarisa mama tozoti kune vamwe vabereki vekuti vakabereka vana vane urema vanotovigwa hamutovaone panze zvachose havafambwe navo vanenge vasingadade navo sevana vavo takatarisa imimi ende kutoona vana Promi vanotogara panze vanotofara nevamwe vachita sei zvakakurerukirai zvakadii kana kuti zvakakuomerai zvakadii takatarisa nenharaunda sekutaura kwamaita kuti iko zvino makugara kunoku mabva kuchiweshe zvakakurerukirai zvakadii kana kuti zvakaoma zvakadii kuti iko zvino kana kuti mubuditse vana vachionekwa nenharaunda kana kuti mutsanangure vozozoti kuna vamwe vanhu vachikubvunza kuti kwavakaita sei vana zvekunongoda kusvika pakutoneta nekutsanangura zvakakuomerai zvakadii saamai ipapo pakaoma zvinonetsa kunyatsogamuchira kuti kana zvizvo kuti unenge uchifamba navo kana kuti vauya paruzhinji se pane programu yakamboitwa kwachikwano kuti vanhu vandoshanda navo vakamboti imboye nevana timbobatsirika pese apa unoitawo mapurogiramu yavo vanenge vachifara asi zuva iroro havana kumbofara vanombosvigamuchira vaitoita kunge vanhu vari parufu vachinyatsobatikana bhozi vanhu kuti vanga vasinganya vaita zvokunzwa vasina kuona vana vacho kuti maipeti vanavo vakamira vakadai but vasina kuvaona paground asi musi wavakobvira musi wavaona vanhu kuti vakabva vatanga kusiririswa zvakanyanya kunyange nanhasi vanosiririswa even kana pana vakaenda uno ndakatovaudza ndikati ndakunotora vana vakatowanawo 2-3 vakatoti oi $5 imuwedzere chi mari yetransport unotora chi yekunotora vana kana ipapapa vamwe vanoti masiya vana vari sei wotopo kana vanopa mabhanana anopa maorenji ndonguya nikuita sei ndonguvapa sikana vano zvimwe zvenguva dzinenge zvakanaka kuti vana vangu vanenge vari paground zvandawanawo kumusika ndonguya ndoita sei ndovapa wodya ndiita sei ndichivaona asi vanenge kakusiririswa kakanyanya
vanotadza kunyatsozvinzwisisa kuti saka zviri kufamba sei uye zviri kuenda nekupi. tozoti nharaunda kugamuchira especially kuno kunyowani zvinogona kunetsa ende vamwe vanenge vachitaura mashoko akasiyana siyana, mamwe anogodora, mamwe anorwadza. Hapana here pamunombonzwa mashoko akasiyana siyana anenge achitaurwa nenharaunda? Nharaunda inogona kutotaura mashoko akatonda especially pana itotsvaga imba yachina ipapo tosvika pamwe towatsana kuti asi ndo dambudziko randinaro kuti hapana pazviti totosiya ndakutotsvaga pamwe. Achada kutendawo muda kutendawo Mwari kuti panapo ina ndakatowabvunza ndikati ndine vana vangu vari disability munozvikwanisa here? Vakati isusu chatinoda imari yedu yerent zvokuti vana venyu vakaita sei hatinei nazvo. Ndakati zvakansei mabvunza kudai ndikati ndiri kusangana nazvo ndikutsvaga imba. Tobva toti mashoko enyu amabvunza tabatikana because inini chero nguva ndogona kumuka ndakaita se ndakaremara ndakaita tsaona ndakachuka ruka nagumbo saka izvo hazviaplayiwe ndizvinobva ndezvaMwari saka mimi sunungukai kugara nevana venyu. Ndautovatenda kuti mwoyo wavo nemashoko anembosanganawo ndichitsvagawo dzimba ndakatochionawo vane rudo zvisingatoiti. Saka zvino murarama nemusika? Ndorarama nemusika ndondorarama nawo. Enda musika totengesa ndichidzoka kumba. Kuti mazuva ano musika wacho hauna mari wakarema. Wakarema. Zvamukatobatsirwa nazvo nemhuri yeZimbabwe takatarisana nedambudziko raminaro chi? Hachina tokumbira hangu kumhuri yeZimbabwe chikuru chakanyanya mapamba nemagloves kuti nyangwe inini hangu ndakawana munhu haazodi kuchinja kana mwana asina kupfeka magloves anenge achida magloves uye kana haazonyanyofarira kuwacha kana ndiri nawo ndingawache but munhu anenge aripo ndawana kana munhu wemari anenge achida kubatsirika nemapamba nekuti vakura 17 years vakura sapolite akutotera. Saka mapamba ndo arinyanyodiwa. Mapamba nevanenge vachikwanisa kubatsirawo njonikwa kubatsirika because dzimba dzandogara ndobhadhara rent uye ndikazowana munhu anenge achivachengeta anenge achida futi mari ende mari yacho kuno kuharare yasiyana neyekumusha. Kumusha yanga iri nani $60 kunovavarira zvino kunokuku kunenge kwakuti dhurei. Vandokuwana vachakushidzira ma80 vamwe 90 vamwe 100 pamwedzi. Saka inini sezvo ndinonge chingorarama nemusika achiita ndazvimwe zvandokwanisa kuita panenge gona kutaka kundiomera ipapo. So kubva pamabva kumusha baba vari kumbofona here kana kucommunicata kana kutumirawo mari yekuti vana vabatsirikane? Vanofona asi mari vakati pari zvinezvi handina mari. Handina kana ndazoiwanawo pane ndaiwanawo zveapo napo nenichitumirawo. Aiwa tinotenda maipeti handisai kana mune mashoko ekupedzisira kumhuri yeZimbabwe zvichida kune vamwe vabereki vatopererwa netariro zvichida ngoita mwana mumwe chete akurarama neurema kana kuti vaviri akutoona kuti ko Mwari vatidarirei asi kana mune mashoko ekurudziro amuinawo takatarisana nedambudziko ramuinaro ekusimbisawo mamwe madzimai ndekuti kudini? Handitongosimbisa kuti kune vabereki vane vana vanorarama neurema ngatingoshingai mwana chipo chinobva kuna Mwari uye urema tongozisa maoko aMwari kuti iwo Mwari ndiwo vanenge vakaona zvakakodzera uchandoziva nechekuti Mwari hapana pavanokupa muedzi wausingagone kukunda kana kuti zvinhu zvausingakwanisi Mwari vanenge vaona zvakakodzera because unenge wafunga kuti saka unoda kuti zviitirwe ani. Ukaona zvatoya saizvozvo zvinofanira kugamuchirwa kuti Mwari ndo zvavanenge vakupa uye toita tariro nevana vedu tuchivatarisa chivachengeta zvakanaka. Vana vakangofananawo nevamwe vanawo kana nyange uine vamwe vanofamba uine mumwe anenge ari disability vana vakangofanana. Aiwa tinotenda maipeti nemukana nenguva yamatipa nekutaura nemi tichinzwisisa kuti pamabva paya kusvika nhasi uno tikurarama nezvizvizvi. Musika kune chi vangada kuziva zvichida kune vamwe vanogona kuti ine ndiri pedyo nemi munokwanisa here kundigira hangu kana ari madomasi kana chiri chinogona kuwedzera staff chii chiri kumusika? Kumusika ndotengesa nzungu dzakabikwa dzemufushwa dzeumhare dziya nemasawu nenzungu dzakatonongorwa dzemusvo ndozvinhu zvandowanzotengesa izvozvozvo. Aiwa tinotenda maita basa
nani mototenda nerudo rwenyu mukungoramba muchingondisigira muchiya muchigaragara muchiya kuzorangarira mhuri yenyu kuti iri kurarama sei. Izvozvo zvinotendwa. Mwari wakuitire nyasha. Aiwa, tinotenda mama maita basi. Tinotenda. Ndofunga mazvinzwira mhuri yeZimbabwe akasike kutanga kutaura naamai Peti. Ndofunga kana muchiteera Zim News Beat TV ndofunga taane maepisodes ati one day tichitaura naamai Peti. Ndofunga ino yato yechi5 kana yechi6 tichida kunzwisisa magariro nemararamiro ari kuita mhuri iyoyo. Ndofunga manzwa kuti pamakabva paya zvisinei kuti akanga tatambira shoko rerufu Mwari vakanga vaita kuda kwavo, asi ndakazowanirwa mukana wekuti aiwa baba vati tora henyu vana mugare navo panzvimbo yamunovaona. Ndofunga ndochakanga chiri chido chavo kuti dai ndangowana hangu mukana wekuti ndikwanise kugara nevana vangu ndichivaona vari panzvimbo zvisinei nezvakaitika pakati pangu nababa, asi ndingangokwanisa kumuka ndichiona kuti Peti ari apa, Puro ari apa, ndinokwanisa kuti upenyu hwangu hunoenda mberi. Asi chava kukumbira ndechekuti dai ndakwanisawo kuwana mapamba zvawo, ndakwanisawo kuwana mapedzi. Ndofunga manzwa kuti mwanasikana iko zvino vese vane 17 years nemukomana doko kuti matwins, asi asvikawo panguva yekutevera semunhukadzi. Zvinhu zvinodiwa zvakawanda panguva iyoyi. Kana kune vanokwanisa kubatsirana nemhuri, nhamba dzamai Peti ndodzibuda paskrini apo. Ngatingoisei maoko pamwe chete sekubatsirana kwataita navo kubva kare vachatanga kubudisa nyaya yavo kusvika pari zvino. Ngatingorambai tiinavo tichivabatsira. Unogona kuti aiwa isusu hedu tine mari shoma shoma yatinayo seorganization kana kuti seindividual yandokwanisa kuvapa. Zvichida vanogona kubudisa kana danga reuko apo vokwanisa kuita kaproject yekuti vakwanise kuramba vachiriritira vana vavo. Zvinhu zvakaoma semunhukadzi kuti uone kana kuti ugamuchire kuti aiwa iko zvino ndo zvatovepo. Asi kuna mai Peti vakatogamuchira vakati aiwa Mwari ndo zvavakandipa. Sekunzwa kwamaita vachitaura kuti Mwari havakupe dambudziko rausingagoni kukunda. Iyo itestimony inogona kubatsira zvakare kune vamwe mafamilies ari kurarama kana kuti akabereka vana vari kurarama neurema. Hanzi aiwa ngatisarasei tariro madzimai, ngatisarasei tariro, ngatirambei chitarira vana ivavo. Hatiziye zvinoitika mangwana, zvichida vana ivava vada kuda kuzotichengeta takura. Hatiziye zvinoitika. Kana kune vari kuona chirongwa ichi chiri pano paZim News Beat TV, zita ndinonzi Elizabeth Nyangweni chiti Chesarai. Pamukunyadzi sekuvimbisa kwandakaita kuti ndichadzoka ndadzoka handi mazvona rekaendese ndidzoke ende sekuvimbisa kwandakaita kuti mai Peti ndichanovatsvaga ndakavatsvaga ndakavaona avo vaiti seya vagere apa kuti nditi kwemimi amai Peti kukuziva kwandakakuita inini ndakakuzivai pamusaka pedambudziko rimo mukati memhuri menyu. Tadaro mhuri yeZimbabwe yakaitawo zvatingati zvidiki diki kuti mimi muite mubatsirikewo semhuri. Zvinova inini semutapo wenhau nepadiki ipapo zvinhu zvakatondifadza nekuti ndaiona amai Peti vachiuya kuHarare vachitora magumbezi, vachiuya kuHarare vachitora zvidiki diki zvakazvaita zvinenge zvaunganidzwa nemhuri yeZimbabwe kuti vanhu vabetsereke nekuda kwedambudziko ravainaro. Nekufamba kwenguva ndo pandakazonzwa meseji kuti amai Peti vaye vasiya mhuri. Ko chizvi ndokuya kuno ndokutaura nemi, imi ndokutaura zvikonzero zvamakataura kuti mudzimai akasiya vana nekuda kwezvinoti mhuri wake wanga usisiri panapa, anga nezvaanga akuita. Mai Peti ndokuvatsvaga ndokutaurawo zvavo, asi hazvina kuzonoringana. Ndaona sekudaro ndopandakaona kuti aiwa dambudziko iri harisingori ringataurirani murume nemukadzi, rikaitinde nekuvakuru vemusha. Ndosaka maona tapotera nekumba kwemukoma wenyu. Ndakazotsvaga mukoma rombo rakanaka rabva raita kuti ndosabhuku venyu, handi ndizvozvo mukoma wenyu kwa zonongokai mukanya takati mukoma wenyu kwa handi takati mukanya uyai titaure nyaya semhuri, handiti
tione kuti mhuri ingabatsirike sei anditi kuti vakwanise kuchengeta vana vavo vane dambudziko anditi ka saka handizivi kuti makasununguka here kuti mukoma wanga vari panapa kana kuti hamuna kusununguka nazvo handiti amai peti makasununguka kuti baba mukuru vange vari panapa vari sabhuku zvakare handiti ka saka mawata sei saka izvi zvinhu zvakaita zvingazoitwa kaizvi inini hasimbo zvatsoona mafambiro azvinoita ndova ndakambokubuda papa saka izvozvo zvipamadzokafu saka nyana handoni mafambiro azvinoita namakati zviri makanda ukunhiki inuko handimboziva kana zvozvo ikoko handipaya kutomboziva saka mira ndikupindurei pamuri kuti kudyiwa ndepapa amene vachizenge kuchipinda mufone mamadzimai ndosaka ndauya navo kuti muvabvunze kuti zvamuri kuwana zviri kuenda ndogona kuti anovadzikira kuze ndogona kundotoseka kani kuti muri kutika zviri kudyiwa zvii zviri kudyiwa amene kazvinenge pamwe ungomanyire kuti zviri kudyiwa musingatese utarisa upenyu hwevana zvokuti zviri kudyiwa zvitunhu zvinotaurwa zvinhu zvinotaurwa saka zvinokana makuti ndinogona kuwati vadzokere pano kuti vadii ndinogona kuti vadzokere nekuti hapana zvimwe zvibatsira kuti imi zvinhu zvinosvikira mafonera hatiziva kuti chiri kusvika kana kuti hapana kusvika pane nhamba dzangu here dzize kunyange pamapurogiramu aya pane nhamba dzangu dziri kubuda kuti zvinhu zvinotanga zvatosvikira kuna robert koka zvakasvika kuna robert vanenge vachisendifonera zvasvika zvakati ko kana pasina zvisina kusvika vangakufonerei imi mukufunga zvinhu zvamuri kuda inapaa ndikutombodai kana bhaya ndikutombodai kana chandikuda hapana nyika mainga izvo chete kana tinge muda kuita zvaizvo kuti ndovadzokera kuti ine hapana kana benefit yazvinoita kuti zvese pana panikutotsvaka hapana kana benefit yazvinondipa kana kana benefit yazvinondipa kana muri kuti imimi kubva pandakauya nenyaya yedambudziko revana venyu hapana chamakabenefit izvino zvakangobenefita mirai taurai makanditarisa imi muri kuti imimi kubva pandakauya hapana chamakabenefita kuvana venyu saka muri kuti makabenefita mablankets muri kunzwa kuti pane mamwe here andakasara nawo saka kana muchiti mimi vana vakabenefita mablankets asi hamuna chamakabenefita muri kuda kuti chiyevamukunyana pane zvinoitika zvokuti pane handakakudza kuti pane zvinenge zvichiitika zvokuti pamwe vanenge vachitumira zvakasiyana siyana siyana avaimbonditaurira izvo zvikana kuti vanenge vachinditaurira havarambe zvava vachitumira asi vaimbonditaurira ndinoda kuti mundirespect murisoita mukoma wenyu musataure as if inini ndindiri kubenefita mukataura muchiti hapana chamuri kubenefita mukadai muchibvunza mudzimai wenyu kuti pazvinhu zviri kutumirwa kadai makundudza kuti honai robert hapana kana chimwe chiri kutumirwa handizive kuti adzimai vangu ndo vari kubenefita pane kuti hanzi ndogona kuenda endai muri ndenyu its not mine hatinoda kuti muri ndenyu mukati aiwa handisoti vabenefite avabenefite handina kana basa nazvo munhu nemunhu ane matambudziko amukunyazi ini ndinango matambudziko but ini ndiri kutoti regai mhuri ibatsirike nekuti dambudziko ravo riri worse than mine mapanzwisisa dambudziko renyu rakanyanya kukunda dambudziko randinare nini saka musava manditi handogona kuenda endai ndinasiri mhuri yangu nedambudziko handimazvona but tauya panapa kuti zvinhu zvenyu zvifambe mushe handimazvona tauya panapa mukunyazi kuti tigadzirise kana paine chiri kudyiwa nemudzimai wenyu chamusiri kuziva otaura kana paine chandakamupa ini ndinoona kuti ndakapiwa zvakazvaka zvandisina kukusvitsai mondiudzai mimi ndovabvunza kuti makaisa kupi ndosaka ndauya panapa but makamati ndogona kuenda munoenda kana ndienda kwarari nandigari panapa ini handigari panapa ini hamuna kundipa petu zvekuuya panapa mukunyazi pamakapiwa zvinhu zvevana venyu hazvakupiwa vana vangu inini handimukuzvinzwa vangu pavatoshaya kana magumbezi acho havana but imi ndimi nemagumbezi asi monditi handogona kuita you can go ina can go so apart mamusha pangu panapa tinoda kurespecta handimazvona ndosaka ndauya panapa ndimakauya ndakauya imi mukadzi ari kupi mukadzi akatiza ati ndakaudza kuti ndinomutsvaga ndakamutsvaga ndauya naye vetiona kuti chii chiri kuita kuti chamuri kutiza nacho imimi chamuri kupiwa chofanira kunge ichisvika kune vanhu mototi I can go hando natiri kunzaro ini nangunya efoti handinei saka I go beyond kutobatsira vanhu ndichitisa input yavo handimuzvona kana ivana kampasa I can tell them kuti ndo zvamataura vakandiudzei kuti mune dambudziko ndokona kuvaudza kuti mune ndo zvavasvika akandiita mauchi handimakatenga zvabva social wealth
dambudziko renyu raonekwa nevamwana kuti mune dambudziko asi mugara pana motaura kuti hainini hapana chandakabenefita. We should not do that. Ngatinyarane, kana mune maissues nemudzimai wenyu ngaagadziriswe. Ndosaka tatora mukoma wenyu. Iwo vari kuti haana kubenefita musina wanausirwa mari $30 apa neveaward. Oda kubenefita kutodarika kupi? Oda kubenefita chii? Oda mazimari. Saka kubenefita kwenda kwamuda tsvaga saka kubenefita kwamuda ndokuvana vakatumirawo magumbezi, vakatumirawo mapamba, tikapiwa mari, tikapiwa hembe. Dzimwe dzamunotopfekawo imimi, saka chamuda kuti chamuda kubenefita chii? Muda kutengerwa mota. Ndinotora hembe kuota fozuka, dzimwe hamuna kupfeka. Takuyazoita noizi panapa, takazogadzirisa nyaya yevana, upenyu hwevana ndo watiri kuda panapa. Imuri munozvishandira, kushanda kwamuri nangwa chamuda chokurimira koja mukurimire. Kana muchirimira vana saka rodi muri right. Saka musaite hasha, vatopisa fiwo yavo, vana kana benefit vanotombowana aningira tafumani kana wani. Ndakana dhora natombovapa ini. Kachamuri kuitira hasha chii? Kana iyo mhuri yeZimbabwe ichiona muchiita hasha ipapa pavanenge vachiti kudi. Kumanyira kurunza kuti hamuna chandikubenefita, kuda kuti mune chamuda kubenefita imimi chisingabenefitwe nevanhu. Mari yamakatumira musikana webasa mwedzi uno makaiona kupi maitisi? Yamakatumira musikana webasa? Ndakaipiwa ndingirisi, takatumirwa naamai uyu. Kuburikidza nani? Nemi. Akavapa namba ndiani? Ndimi. Murume wenyu unitaura zvako unitaura ndakagara pano. Akati kubhadhara musikana webasa pamari. Inini izvo. Ameno. Pandinongokudze kuti bvunzei mukadzi wenyu kuti kunditira hasha ndichita. But munobvunza mukadzi wenyu kuti nini monditira hasha kana kunditira. Handangati mari kutsvaga. Ngatiziva mukutaura mutanza akapfuura. Ko izvi zvakabuda rini ko zvandivakaya musuno zvekudhara zvakatopfuura kudhara ndobatsira vamwe musemega mune dambudziko muno muZimbabwe baba mwana. Amurambe muchibatsirwa, makabatsirwa kahwana kwakuti uyo vamwe chibatsirwawo. Takabatsirwa pangwene zvakatopera zvemusuno izvi ndandabatsirwa kangani vangana anenge nimnema atafuma neva vakakuti tipei namba dzame mkunyadzi vanhu vangani. Ati munhu wani. Vakatova kuda vachatumira mapamba. Kambuti ndikudya mari nini zvonzo zvamene kuti vari andikadya mari yevana nezvikomba ndite zvakapusa kudaro ndite zvakadhakwa kudaro zvese zvamene zvoti munoregera vana vachitandazika nekuda kwekamukadzi kenyika ita utsinye pavana vangu. Watandazika ne asa wasikuona chikafu. Watandazika unenge uchida kuti kudika to watandazika. Une chikafu chari kwatumira. Anditengeni. Wakatenga. Anditenge chikafu. Wakatenga wakapesa kutenga rini. Rini ipapo ndakatenga ndautenga iri. Sati tazo kuti wakatenga gore rakapera. Saka kusvika this time ari kudya. Izvozvo zvamuri kudya izvozvo. Ngoda kuti hanzi yeye apana chaanobvisa anongobvisa mari mushanditi munotenga sefi yevana. Ndotenga makatotenga matosurwa nabangura makazoni kubva nhasi bangura kwewa kwatango chivaudza ndo vachatenga inini ndakufa yezvaona kufa chiita zvese. Inini ndoita zvakataura ndokati. Chiita iko nezvanchakwanisa. Kana sikakwanisa. Iko nezvanchakwanisa nchaiwana mari yacho. Kana usingaiwanisi kana usingaiwanisi unatowa kugara kuti waviwani. Ningi pamusoro. Saka usingaiwanisi rega ndikubatsiriwa zvishoma. Ningi mukanyi kuti mainge manzwa kuti auya help yavaya nayo ndeyekuti kudini. Kusiri kwokuti imimi vaviri ndiri mudini mutaudzani. Inzwa yekuti avauya help neuchikudiwa help. Asi makaenda kumberi musati manzwa kuti auya ada kutaura kuti chii nemaenda kumberi vapei mukanya chete. Hai nemukanya ndatobuda mazviri. Ndokuudza kuti hasha zvinyima vationa bangura makafonere kuti muri kuya ndimatangotema ngoti atitange kuenda kwaSabhuku. Ndori kuitirwa hasha dzese papapo. Vaita sei? Antu ndooni ngoitanzi ndo wanditenge ndichiudza zvese. Ndori kuitira hasha hapana chimwe chakumboitira hasha. Avana vachangwa chitomboziva vatongerekana vatongosvikirwa pamba. Muntu wakuziva kuti matauriro ako. Saite pfungwa dzakadhakwa ine. Ndoda kugadzirisa upenyu hwevana, ndoda kugadzirisa hasha dzamuri kuita ndedzei. Please vabatsire avabatsirika zvinowanika avabatsirika vamukanya bhozi mozova kuti kubva pandakawanda ndofunga ndambokutsanangurira masiri andakaita mhuri yenyu kuti mhuri yenyu takaiziva sei nedambudziko racho riri panapa ndokuuya ndokubatsirika vanhu vari vavira murikuona handina kana sendi randakawana mukanya amai apa akaita zvinhu amai mukunyadzi kwaita magumbezi ari kuno magumbezi acho ka
nevanhu vacho vakavatumira vaona tichivapa. Handiti zvekuti hakuna foni yacho nhamba iniswe papo tobva ndaisa yani dzavo kuti zvinhu kana muchida kubatsira vanhu batsira ichi muri direct. Asi kana mazotadza kuvabata nekuti dzimwe dzenguva network inogona kuita kunetsa uye zvaka kana mine zvamunogona kunge maunganidza nekuti nini ofisi yangu iri mutauro munongososiya chi paofisi pangu. Asi kana vakuuya vakatotora vakatifonerai munhu mukonfirme kuti kana paine shuga i2 kg dzeshuga here dzamakapiwa veita saizvozvo. Nhasi munhu wonditaurira kuti pazvinhu zvawakaita handina kubenefita. Vana vako vakabenefita ndiwo wabenefita. Iwo wari kutofuga magumbezi acho. Handiti munhu wobva anditaura kuti pamusha pake ndauya ndogona kutosumuka ndoenda ngaende indogara pana pere ndogara kumba kwangu inini chandokumbira kuti muromo unopotsa kutaura asi unotozodzorwawo mushure mokungoona kuti ndadini ndaendoparizirwa. Ndakauya panapa mukadzi atiza handiti ini hazviiti nekutobatikana muri ndoiziva mukadzi haangatiza ndoya pamukanyi muri atiza mukadzi atiza arikuita zvezvikomba zvakazodai hazviiti amai ava ndovatsvaga koi muri kunzi makatiza chi muri sei vari kuti handina kutiza indikana musina kutiza pindai mota mangu tiendechi kumba kwenyu kune vana venyu ndauya nawo nhasi munhu nditi ndogona kubva kumba kwangu ngabve aende kumba kwake ndiendewo kumba kwangu. Muromo wapotseka amene mukanya imimi muri kuda here kuti vabatsire kana kuti kwete? kutaura kwavo vari kuti hai ibatsirei zvinhu zvinopotseka mongoita mwoyo murefu sevanhu mukufamba kwamunecho munosangana nezvakadii nezvakawanda. Ipapa vaefoti yavaita kundimirira ndatononoka kusvika vakatondimirira mutauro kusvika usangana nezvinhu zvakadai so zvinowanika ita henyu mwoyo murefu. Ivo ngavatondudza kuti vada kuti ndivabatsirisei nekuti zvandamboita hazvina benefit. Ngavachindudze kuti ezvinezvi Robert ndovati kubva apa undibatsire soso izvo ndozviite ngavandudze help yavari kuda kubva ezvinezvi muri ndeyavo. Robert zvapane zvawakaita zvinezvi inini help yandaa kutarisira ini ndiyakati ndivabatsire. Ameno mukanya awa mukanya futi iyama yediwa bozeti ndira kukubatsira zvinhu zvine benefit kwamunhu ndichikubatsirai ndibva ndakudzei hamuna sendi ramunobvisa pane zvamunei mati Robert tibatsire zvakare ndobvisa mari yangu wayo mapambe wayo vakati taefoti kunotambira zvinhu zvizvo nemotikari fiwo yavo kazvisa kuofisi wozotifonera vana kana wandiendera mboisira kana airtime. Inini kana makati muda kuti vana venyu vabatsire muchivanhu ndikubatsira kana mukatovaranira mapostori kuti vambotrai ndikubatsira kana mukatovaranda kumaprofeti ndikubatsira hapana kana mari yamunobvisa. Ani mukuzvinzwa kana mukati tikumbire kumhuri yeZimbabwe kuti mhuri iri kuda chekudya ndikubatsirai hapana kana mari yamunobvisa. Saka zvese izvo zvezvomukanya even pandakauya pandakakubvunzai muri kuda chii baba peti chekuti mukwanise kuchengeta mhuri yenyu hata kumubvunzai amai peti ndakavabvunza vodati kunyange makatiza vana venyu chamuri kuda chii vakati iye zvinezvi mabasa hakuna ndikuita basa rekutengesa pamusika kana ndikatowana mari yekuti ndibhadhare amai vari kuchengeta vana zvinogona kumbondisunungukira vakaiwana anditi vakatumira munhu ndopandokwanisa iva. Saka nhasi chinditaurirai pamberi mhuri yeZimbabwe chinzwa kuti hongouya nemudzimai wangu asi inini sababa vemusha sababa vevana ndoda rubatsiro rwakati ndokubatsirai kubva ipapo zvese zvamunei mataura tinoedza tese tichiona kuti zvaita zvaramba zvaita zvaramba. sekuuya kwamaita kutoda kuti mutibatsiro vana kuti vana ndingavachengeteke sei mhuri yeZimbabwe. Chekudya chakamira sei? Chekudya chavanodya everyday kana kuti zvavanodya ivo zvavanofarira vanongofarira ivo muriwo vatinge tingodyayo ndo vanenge vachingodya because hatina chinja muriwo
imimi zvinezvi mukanya muri kushandei zvekurima kandosati zvekurima idzi seasonal handimazvona imimi zvinezvi mutoziva kuti makaendesa tobacco mwana mwezi uraya mari inozobuda nemazuva anotera endi kana yauya inopera endi sekuza kwanditi munenge muri macontract farmers hazvisiri izvo yakawanda inoenda kumuridzi akakupai mainputs handi ndizvozvo sandora kuti muise pfungwa dzenyu pakubatsira vana zvichienda mberi kuti kubatsira vana takatarisa kuti mangwani ndine mari yefodya saka pakubatsira vana zvichienda mberi amai vari kuchengeta vana imimi sekutaura kwenyu munokwanisa here kuvabhadhira mari kupera kwemwedzi wega nekuti ndichitaura navo pandakamboyapa vakatoti mari yandiri kutambira ishoma dai vandiwedzerawo izvi zvakutambira $50 ndizvo zvanditi amai hamuchizviziva vakati dai zvichiita ndiwedzereiwo munokwanisa here kuvawedzera handikwanise kuvawedzera nekuti starting yekuti pakutsvaga makuchengeta vana pavakastata vega wamukwanisa kuwedzana kuti vakastata vega zvokuti vana vakutsvaga vakastata vega vatozozidza saka zvinhu zvakanga iwo kamaipeti ndakatsvaga ndikadzimba dzimai nyanga warwara nyaya iripo mhuri yezimbabwe ndeyekuti nini pesapa nekutsvaga kwandakaita mushandi ndakaita problem kuti ndairwara ndakarwa zvotika pakwana kusimudza kana bhaketi remvura chera ndikwanise iyo nekutengesa kwandoita zviro ndiwana mari kashoma kandawana ikandikwanisa ndowana munhu anibatsira kana kusumudza vana nekuti tichigara nyangwe tigara nababa apeta vana togona kuvaisa mukicheni yosipesa kuti vana usaise mukicheni vaise vagare mudaini kana ndakwakumanheru vana ndaivasumudza vese vari 3 kuenda navo mumbomo iye aingoenda achifamba kudai svikana toine problem yechesi iyo fodya yakutaura mazibhaundi ari ukwa kana kana munhu akatsvagwa chiya zvidhina ndakachaya naye zvidhina inini dzimba dzaari kuona idzi dzamuri kuona idzo dziti takachaya zvidhina ini nehanzvadzi yangu nemuroora wangu naiye saka ndakanyanyoshanda nguva hombe basa rakarema kuti atoine problem yechesi nekuda kwevana kundiita zvevana ndaenda kuna chirero ndiridza nesu vana ndakaisa mubhara zvidhina ndaichiyani chini vana ndakaisa mubhara ana one day akambotirega ipushe bhara tiri kuenda chiya zvidhina tese rega ita kundipushe bhara uyarapo hana ndobva ndatsvaga munhu wekutanga akashanda 8 months haitomboziva kuti mina chandapedza kutaura totaura ndakubvara ndakapusha kuudza vanhu kuti saka ndakapusha mabhamba ndakapusha ipapo tichienda muchiya zvidhina taura zvinhu zvinobatika kutaura chienda chiya zvidhina taura zvinhu zvinobatika kuti ndaienda kunochaya zvidhina inini chipusha bhara nevana imi maenda kani ndodzoka futi chivapusha iwo kada kuzvinakisa kokunyepa here wada kuzvinakisa aiwa hazvizi here handisopopota ina hazvizi here hazvizi here ndati hazvizi here hazvizi handina muchiya zvidhina ko nebhara nevana chitakura vana kwababadhiranuka hazvizi ko pamakaenda kuhariro kwandasinga nebhara kuna chirero kunodidza nesi kana ndisipo kandipo kosaka manje ndikutaura zvokuti kudi kweni maenda ndaenda nebhara imi munenge matotungamira kare pakudzoka mosara ndopusha vana nebhara kokunyepa izvo zvekudhara zvakakupura izvo zvinotobatika vanenge vatozvona vanotopabata ndopa ndatsvaga mumwe wandakatsvaga kuti baba wacho havaite handisi chibuda mafoni nekuti zvinhu zvobuda mafoni kuti baba wacho havaite mune muchiita here mari ndobva matsvaga mumwe ndobva ndazotsvaga mumwe angari mukadzi womunhu haana mushanda nguva yakareba ndobva asiya ndatsvaga vamwe vamai kwamashirongoro echikuru ndobva tasiya ndobva vasiya futi vavo ndazotsvaga vamai vandakatsvaga vakasirwa nemurume wavo vanogara kwamashiru ndovanga vakushanda panapa vakushanda panapa bapeta havanamboziva kuti nini foni yavo ndaita sei ndaibandaona mameseji kuratidza kuti vanhu vakuita sei vari kudanana ndobva ndaita zvokuti ndakabva ndavanyepera ndikati baba peti kumunamato kwandaenda kundanzi mune munhu wamuri kudanana naye zvikanzi handina munhu wandiri kudanana naye ndikati ndati ndanzi pai munhu mimi mamudana umuda kuti akuzvarire mwana aneprofiti anofamba zvikanzi handina munhu wandidanana naye ndikati murero kuti maprofiti anonyepa zvikanzi haanyepe ndakakonza mai mostage asi vakandiramba ndikati asi muri kuvada here ndobva varamba vakanyarara ndobva mai moenda vaona mai mostage makana munhu achengeta nenyu munoroorwa here zvikanzi
tomwana kupi zvangu ini kuzodidi paipai kubva ndazovati ko baba Pete zvanzi vakandikonza zuva rerepa vakandiperekedza paenda ndakavaramba ndaitya iweyo ndakati asuri kuwada zvingana muchidana tese dananaya hapana munhu akaramba watanga kudana vaiti nyangwe ndiripo panapa panyangwe ndakatiya panapa maimo wakapedza kubika apa vanoperekedzana voenda wosodzoka zvakumatime ndiripo kuti ndisipo gumwe gore rakapera chitobhera fodya panapa maimo osidya kwanda nochikura chibaga apo kagocha kagodera navari 2 pakazara vanhu panapa chibhera fodya maimo ivo manje vanga vakuti akakundiita secret vachindiviga but maimo ivo havana kuziva kuti kuwachidana naye kwandaita hakusi kwemwoyo pandine zvandoda kuona kuti vanhu vanodanana zvechokwadi zvandiona mafoni uye zvandiri kunzwa nevanhu vazvinoti saka ichokwadi ava vaindivigiridza maimo yekuzodini asanda kurara nawo yekuzodini basi maimo vaindiudza chokwadi nasi handamboenda kumba baba Pete nasi vasinda kunyaradza kwamabvindi nasi vazodai handitika ndakazoya panapa inini ndakakokorodza ndakaupyedza hama dzavo kunga kwai hama dzavo 2 ndikati shereni iri nanjada murume ndobva variramba shereni iriye ndobva ndadzokera ndobva ndazoya muna December ndidotora hembe dzangu ndobva ndati nini bapinda kuzotora hembe zvanzi alright ndandikumbira kurongedza hembe dzangu mumba menyu ndobva taenda ndichirongedza hembe iwe achitokando zvimwe ichi makadhi sekubhengu achikanda izvi ukusiye ndobva ndatora chimwe ndobva ndapisa ndobva ndadii saka mai mostage vangati muti maipetita kukuonai saka musi wandakaenda ndikabva ndaita sei ndavamirira apa pachitoda kutora badza kuti vasakure nemurume wawei ndobva ndati maimomo maiti muda kundiona ndakuda kuenda chindiona zvikanzi kuona kwandati kuita ikoko ndikoko ndikati alright ini hembe dzangu ndabvisa mumba musare zvinyi muchisununguka muchiita madiro pane zvamaita zvokuti munopinda mumba mune hembe dzangu ko ndakati mandigadzira ko ndakati ndashaya hembe dzangu munoti kudii vakanditi sorry munhu waMwari kanyaya iripo inini iripo yandiatodiwe pana panyaya kuti inini mari handisi kukwanisa kuiwana because ndatoine problem yekurwara nguva zhinji dzangu dzese ndinenge ndichirwara mari yekuti ndichipa mushandi ndakuchikumbirawo hamina sabhuku nematapumani kuti tichibatsirana kuchengeta vana because vana inyango kati chikafuka vana havadye chikafu chinosvika $50 pamwedzi havadye chikafu chinosvika $50 pamwedzi asi murume wenyu ari kuti imi muri kuti hamuchakwanisa kutobhadhara shoma yacho handizi ambuya vari kuchengeta vana vanga vati kuti ndiwedzerei imi makutoti hamuchatokwanisa here baba vari kuti kana shoma yacho handikwanisi kuvapa nekuti imimi ndimakamutsvaga imimi muri vaviri ndimi baba namai vevana avo saka muchengetwa nani aiwa ivo kana vati ndini havakwanise kumupa mari nyekuti ndindakamutsvaga ngavachitsvaga ka anochengeta munhu wavanokwanisa kubhadhara iye nekuti ndivo vanenge vamutsvaga kaitwa sei baba Pete vanotsvaga wavo vari kuda asiri mukadzi wavo chete munokwanisa kutsvaga musikana webasa inini handikwanisa kutsvaga musikana webasa kura kuti munokwanisa kuchengeta vana inini aiwa vana handikwanisi kuchengeta but ishu iripo ndeyekuti tiona kumadzimai angu aya ground rese vakagadzira ground rekuona kuti vanganyedzisei saka kunyedza kwavo kwavakaita kana nevana chavo vachatovasidurika ipapa kuona kuti ndo nyaya yetu vachatopa siduru hatizova kuti asauti achakwanisa kubhadhara vautosiduruka saka kana vachinge vasidurukawo option inenge ichioneka kuti vana vacho vangachengeteke sei nekuti izvo agara achitoziva kuti vana vachatovasiya se vanakaita murume wangu zekusiya vati chatoita vana zvekuti chatovafukatii kusiya kwandakatoita baba Pete ini handaikwanisa kugara nemi uri kumembero tikambobuda kukuningi kwaidzo chinetsana nemi uchinetsana makandiudza muromo kuti iwewo chero nguva panogona kuuya munhu anobereka vana vane profit iwewo hauna profit ira nditaure iwewe kubereka vana vasina profit ndovandiri kublema matauro anenge kuita nevanhu vake ndovandiri kublema hazvisiri izvere ndovandiri kublema inini handatombokwanisa kana ndakangosendera hama dzangu audio chete munyingira baba vangu akada kuti azonditora vakazoenda kurufu vakazogonzi mwana wandada uya kuzomutora dimimi dai makaona kuti mune chiri kunetsa kuvana dai makatuma munhu kana kuuya imimi noati zvandatambudzika nemhuri yangu yakamira yakadai ngatifambei kana pane zvida kugadzirwa zvikwa kuchikoro zvogadziriswa neo makasatora mashoko kuti vana vakubereka vana profit chero nguva panogona kuuya munhu pano akada anyangwe anzani aida kunyora mhena anonzi rumbuyo amene kuna kuenda kwa mujeri kuna nasekiyo akasisa mumwe aitengesa mbao anonzi amene kwakwamisoko aida kumutora unenge uchitaurika pape kuti hauna profit kana kuti
wakatozvitaura kwa munozvitaura dzimwe nyaya unenge wakugadzira kugadzira chiko bepa nyaya dzakabuda mumanyuzipepa kwako asa munozvitaura saka ndikupenga ine saka dati nyaya dzinenge dzaoneka wakutaura dzinenge taku saka ndiri kupenga here dzanenda kupesana pakutaura saka ndiri kupenga zvakutaura nyaya dzina basa kuti hazina basa kwamuri nokuti chinotema demo rinokangano ndakatema asi mutawo kangano ndakatemwa hamuna zvitaura hamuna zvitaura ni chandikuda dzimwe dzemumba menyu dzekurorana vakadzi nekuti sei munozotaura kana kuna sabhuku kana kwachief kana kwatete venyu ina handisi sabhuku ina ndakuya kuzogadzira zvemubhedhuru zvokuti munhu arora toda kuti mese muri tu munotaura kuti vana what's the best way forward because zviri kundinetsa izve ndakagara pana baba peti vari kuti havakwanisa kuchengeta vana vana ndevavo imi mamai peti hamupo pano pamba vana ndevei saka kuti mundiudze kuti ndokubatsirai sei nemhuri yezimbabwe kuchengeta vana venyu ini kuti ngatibatsiranei kuvachengeta kana mari kana kuri kunzi munhu ari kupiwa mari nokuti ivo ngati hanyanzi handizive havazive kuti musikana ani ndindakamutsvaga but so apa pari kubika havasi kudya here nenyaya yekuti havasiro vakamutsvaga havasi kudya nenyaya yekuti havasiro vakamutsvaga havasiro kumupa mari havasi kudya mukadzi wacho anotobika chikafu nyange uyo asipa anobika kana chikafu osiya mupureti akadaro uyo usuka anochaira mumba bedroom marara osiya mudining munenge makarara vana nedust iroro okay anenge achikupa maripoti acho iwaendi ana kuti uone kutaura zvinhu zvakadai izvo zvakuta saka dati manzwiro aone kuti zvitai vantu vatinopesana nazvo izvo anenge achikuudza pafoni kuti vazodai ndiani anenge ari makuhwere nebaba saka dati kutaura musarambire munhu baba kuti musavarambire kutaura kwako usade kuzvinatsa kuti hanzini handisi kuzvinatsa kokunyepi kutora panyaya yevana zvokuti handisi kuzvinatsa ndikuzvinatsa papi ko hazvisiri zvere hazvisiri zvere kutaura zvinhu zvakataura zvinhu zvinobatika kwezvo zvasi kubatika zvokutaura kuti hazvinhu akasika mapoita akasiya akadai atsvara manyara kuramba zviripo kamukuzviramba asi zviripo chitundudza munhu vachakataura aiwa zvichasvika pastage yo ngatimboendai zvinhu zviri kuenda nestage uchitaura munhu akatsvara manyara acho saka nyaya dzainzova munhu wakadzati dzimwe dzakadziiti asika dzinenge dzichiitika kadziita imi muri yazoti hadziita aitaura mberi yangu yaiti kubatsirei kwese kwamunhu hakuna basa kubvunzwa kunga maunzo iwoyo ndiwo itanga madhirana naye pamo kuti hanzizvo vana imi mati hamukwani imbomberi yakati kuti tibatsirane kuti ngatibatsirane kuti mimi mati hamukwanisi havati hakukwanisi ndobva ndizvo tobatsirana sei kuti panyaya yevana kuti vana vanochengeteka sei ipapo ndipo chii nangana napo ipapo nangana napo kuti vana anochengeta vana ndiani kwese kwamuri kutaura kwese kwakuna basa irai nepapapa kuti pari zvino vana vacho anga achichengeta vana ndiani aiwa vari kuti vatizvo ngatibatsiranei ndiro shoko randiri kunzwa vadii machitaura pane munhu musikana wacho aripo akukwanisa kuita mubhadhara tosaka ndokuti inini sababa chitiudzai kuti inini kuti ndikwanise kuchengeta vana ndofunga ndakabatsirika so zvinogona kuenda mberi kubatsirika kungapiitika ndekuti kana tichinge tataura nyaya yacho unatoona kuti zvizvi zvezimbabwe titange kuti tibatsira tiita sei nekuti tinodiwa kubatsirana kuti vangatsvaga kuchengetwa here kana kuti vabatsirwa vari pamba here ngatiti vabatsirwa vari pamba tisati taitsvaga kungwe kuita kokuvaendesa ngatiti vabatsirwa vari pano vobatsirika sei vari panapa nekuti mari yekuti ipiwe munhu ari kuvachengeta pari kunzi hapasisina imi muri kuti munhu wacho akatsvagwa ye handikwanisi kumubhadhira nekuti handisiri ndakaita ndakamutsvaga ndobva ndakubvunzai munokwanisa here kuchengeta vana vane kondisheni yavo vasikana vaviri mukomana mumwe chete mumwe ane 19 years mumwe ane 16 years vanasikana munokwanisa here kuvachengeta imimi sababa muri 1 amai vacho vasipa ndozvachitipai zano rekuti zvamusingakwanisa kuchengeta vana ava topaita sei so that pataisa pfungwa dzedu pamwe chete unoti izvi zvinoita kana kuti hazviiti
Kutsvaga rubatsiro murezi. Rubatsiro runotozouya isusu tiri vaviri tichitoita kuti rubatsiro ruzouya. Isusu hatinotatiina. Aiwa mimi munoonenge pari kubvunzwa here nhingi mukana pari kubvunzwa kunzi imimi manje kuti izvozvo imimi ava vanenge vasipo handiti vari kuharare imimi munooni panapa hamukwanisi kunge muchibatsira chi ava vana vose vasikana saka munhu anokwanisa unenge achichengeta munhingi vana ndipo pari kunzi panofamba sei munokwanisa here kutsvaga mumwe munhu wokuti anenge achichengeta mhuri ndokuti ava sikwanisa kupindira muchiti mari hatikwanisa kuzoiwana yekuti tichengete chii vana kuti tizobhadhara uyoyo anenge achishanda ndo pari kubvunzwa. Ipapo handikwanisi kunenge vachisa vana avo tasemini vantu pakwanisa. Saka panofamba sei? Ipapo panoti hapa panotinetsei. Panotinetsei mubvunzo uri kuti kana pachinetsa saka panogadzirika sei? Nekuti inini pandakambokubatsirai makanga muri mese inini amai nababa vevana and handina kutombobvira ndaziva kuti hamusisiri mese saka nekuziva condition ine vana venyu ndo zvakaita kuti ndizoya kuno ende chimwe chinhu chamunofanira kuisa mupfungwa mamukunyadzidze kuti condition ine vana venyu inoda munhu ane mwoyo murefu zvekuti makagara pamakagara apa dzimwe dzenguva even imimi makatadzira nemudzimai wenyu mungadai muchitenda munhu ari kuchengeta vana venyu kuti ane rudo nemwoyo murefu asi hazvisi mupfungwa menyu. Aiwa zvitori mupfungwa zvirimo dai zvanga zvirimo pataisa nyaya yekuwedzera musikana mari yebasa dai musakana tozombobuditsa murume kuti kana yekumupa yacho shoma yacho yanga ichinzi iri kuuya yakanzi haichauya handichakwanisi. Mara ivo ndavagadzira ground vari kusiya murume saka vakatsvaga munhu bvisai kutizwa kwamakaitwa nemukadzi wenyu vana ndevani ivo kana vachinge vati ivo vachakwanisa kuchengeta handiti ivo vachakwanisa kuchengeta vana vanongoona kuti ivo vachakwanisa kuchengeta vana inini handinai kana kuti ngavamanikidzwa kuti vandambisa mari vanongokusiya kwavaita murume ndokusiya kwanogona kuita vana vacho saka muri kuti vongosiya ndo zvavari kutora imo vachengeta sei. Aiwa mirai kana vasiya ngatiti vasiya murume nevana ndosati kuti ini ndira kukubatsira kuti movachengeta sei vana. Nozongoonekwa ipapo ivo ndovagadzira ground kuti vanoita kuchengeta saka ini mwadao ndirambe ndichigara ndiri panapa mundizvungurudza vashungudzwa chika ndovaita baba wapedza usadzokere kumaya ndovaita madhira madhira makamboona tipindirai pakutaura inzwai poindi yamuri kubvunza tata ava vasisi hativabvisea imimi vana kuti vanochengeteka sei ndo pane mubvunzo wekuti muone kuti pangagadzirike sei ipapo zvava imboisai paritivi toti vana ndimi munawo imimi vasarira kwamuri imimi ava vabuda panofamba sei semaonero enyu. Amushaya chokupindura ndekuti vana ndevenyu nokuti kuchakuiteka ndichimuramuzika panondibatsire chokuti kutaura kwenyu imimi ndiko kunoita kuti vanobatsira vanenge vanzwa mapoints enyamunenge madii amunenge mataura zvino mangotaura kuti hapana chandodini chanokwanisa kuita vanobatsira sei. bonzi kuti vane chokubatsira chaiva kana kuti inini handikwanisi chandokwanisa ininika kuvatsvagira chikafu chavanenge vachichapa ndikanda ndoti ndinotsvaga chikafu ndicho chatini chandingakwanisa kuvabatsira pari pokuti vangachengetwa apa ndo panotonetsa kuti vangazochengeteka sei panyaya dzekuti vabvisiswe ipapo ndipo pane panobasa ipapo
ipapo pomunhu anenge achivachengeta ndipo pane basa. Saka ndipo pari kubvunzwa manje ipapo kuti angagadzirike sei ipapo semaonere enyu imimi kuitira kuti vanobatsira vanotevera kumashure kwenyu kwemazwi enyu amunenge mataura. Ava ndokunzwa futi kuti mane mumwe mukadzi handi ndizvozvo mudzimai wenyu wacho imimi even ava mai vari kuchengeta vana varipo ari kuchengeta here vana venyu ndimunogara naye amai pete avapo musikana anokuchengeta vana hapo imimi ndii munogara nemukadzi wenyu ari apa makamutarisa imi muchigara naye everyday muchirara naye everyday ari kukwanisa here kuchengeta vana venyu kana kuti anozokwanisa here kuchengeta vana venyu? Asati amukadzi kuti angagare pano ngatiti pamberi apa akuzogara pano anokwanisa here kuchengeta vana venyu? Anogona. Rega ndimbokubvunzira makambotaura nokuti vanhu kana muchinge muchifambidzana unotaura problem yako kuti problem yangu yakamira so imimi makambotaura naye here kuti kana chinge kuri titatese unozikwanisa here kunge uchichengeta vana vangu kana kuti apa muri kusenza nefungidziro yekuti kana chinge ndaanaye anokwanisa makawirirana kuti chii pari panhau yevanhu imimi mazokutora hamusi kupindura mubvunzo hamusi kundipindura mubvunzo mukana ndiri kubvunza kuti nyasinzisa mubvunzo wangu dambudziko ungu anoriziva handitika munhu akamboshanda panapa achiziva mararamiro aita nevana vachivavo ipo pano azouya anozokwanisa imi makataura naye here kuti iwe unozokwanisa here kunge uchigara uchisolva dambudziko revana vangu uchizochengeta vana vangu apa makataura naye here izvozvo? Ende uye kana dai aikwanisa aona kuti mai pete vabva makadi kubva mabvisa mukadzi ari kuchengeta vana moti nekuti ndakufambidzana neuyu chichengeta vana vangu ndo matestika ekuona kuti munhu andoda kuzogara nayo vana vangu pamberi apa anozovabata sei. Bhozi chimwe chinhu sekunzwa kwandaita mudzimai wenyu ane mhuri yake murume akafa ndizvozvo kana tanzwa mataura zvairwa ndizvozvo ane mhuri yake ane vana vanga 4 munenge maane vana 4 plus 3 venyu imimi vane condition anozozvikwanisa here zvekuti vake 4 plus ava 3 vanoda mutariri 24 hours zvese zvatiri kutaura panapa ndoda kuti mubva mazviziva ndimi baba vemusha ndimi muridzi wevana ava mungaona tingakuisei pakona tingakuitei sei nekuti tira kuti imimi mubatsirikane kwete mukadzi wamuri kutorawo kwete mukadzi wenyu akaenda imimi sababa vevana zvinhu izvozvoda kuti munyatsozvisa mupfungwa menyu munoti varume ava vari kundinetserei dambudziko revana venyu idambudziko revana venyu nekuti toda kuti kana tazobva panapa tibve tiine chinhu chatiri kuziva kuti mumwe wedu tiri kumubatsira nezvakati tisati kuti tipei pfungwa dzenyu tisamukomanyara kuti aiwa enda zvinzwa izvo asi ko apa kuitira mangwana nokona kuti avarume pepeka ndakakundikana avarume pea zvandakaita zvandakataura bhozi mukati mari handina handikwanisi kuchengeta vana tazienda ipapo right zvemari tombisa pasaiti ko uyu wamuri kufambidzana naye wangu akambochengeta vana anozozvikwanisa ndimunomona everyday zvoti nhasi kati haa uyu ngaaitese ngaaende muchitomuka zvichikwatomuona kuti vana vangu vageza vana vangu vadya vana vangu vadaiso ndizvo here zvine kugona kuitika nokuti ipapo ndichibatsira munhu pokuti panguva yaaishanda panapa vaishanda zati vari kuhora mari vasati mwedzi ukapera eichiwana mari ko watinopa anozenga panapa manje
iye asingahoreshi mari anozita kere nevana. Ndosaka ndakubvunza mubvunzo wekuti makambovabvunza here kuti imimi kana muchizenge maapano munozokwanisa here kunge muchichengeta vana vangu? Ambari mapasvika? Muchapasvika rini? Mama ipiti makabva pana parini? Kubva zvokusiya murume kwete kubva zvokuvhizita. Last year October. Bosi pamunhu iye aichengeta vana pekutanga vasati akufambidzana zvake nababa vavo aichengeta zvakanaka. Kubva tangofambidzana nababa ava pava pasisi ngasisina rudo zvake nevana ndochokwadi. Ivo hamene kuti vanopikisana napo. Unopikisana napo. Handi kulaita akasvika pakuora muchina dzingagezeswa dzingachinjwa. Hamuzvizive? Tobvunza kai handi mukadzi umwe nandi aishanda ipapo. Handi akangobva abva hapana mbeda 2 days amaishalimva atanga kushanda. Petu ndakamona aine zironda ndakakuratidza ronda ndamakaruona haende mukicheni hadirodza kuti akatsva zironda zihombe kwa baba peti ronda iri. Ndansuzive kubvunza vamose ndansuza ronda rakupora iri. Apinde mumba munoti akatsva nebhosi raidza kuti atonga akatsva nemoto kuti iti here inopisa kuti chii handisi. Baba peti. Vana venyu munovada? Iya vana ndovada. Dai asingavadi naye ndakavatisa. Ndinowada. Ndosaka ndinakuvatisa ndakagara navo. Vasingavadi ndo vakatiza vana vavo. Vatiza vana ndikatiza murume. Kana vana vakatiza. Kudai ndakatiza ngatidaiso. Mirai baba apeti. Ngatiti vakatiza murume. Vakatiza vana. Nhasi vakati ndadzoka. Munoti chii? Ndadzoka kumurume wangu nevana vangu. Ko avo vamwe vacha ngararumba mo iyo kama ipedza anzi munogona kungodzoka asi mune matu haini ipapo kuti panguva china kuti vaitoshanda dzimwe dzonguva pachina ipapo ndaitoti kana ndisipo kuti mufonera kuti mafuta hakuna ndotenga mafuta kuti ko mafuta yapera tindinambogamura wamaine yapo panozokwanisa kuti chengeta setese tuitu. Unataribia kutana munhu aziiti. Andi kuzvinatsa zvokuti nyake ngairi shapu. Vakaona chikamuro mafuta. Ini ndimakatodaro. Hamuna kuzowapa here bhagidhi rechibage kuti. Aiwa upise. Ndakanashe ndikutotaura zvokuti tigadzirise muri. Ini ndinoita hasha nezvo vanenge vachitaura kuti zvakazvakafa. Hazviko here. Hamuna kudaro. Saka ndikutopenga ke. Taura zvinhu zvakafa ngatibatsirane pekuchengeta vana vacho kuti ini ndinotaura kuti kurwara hakusinyai kuti handichada kuchengeta vana bani ndinotaura kuti nguva zhinji nendichirwara. Ziva kuti iwe waitosvika uchatozosvika pakukundika vana kana kuti wachengeta kutotadza kana kuti yakuno kuti papadai pasina mukoma kunogwanga wasinga. Handiuye nekondisheni izvo zvamunenge muchiita zvehasha dzanenge muchiita idzo ndozvipotesayo kuno vana unoitovada chaizvo. Ukandotovatumira wani kana kunzi ndotofonera chekunzi muri wakuno kwagona nditumira kana pabhazi nditumira kana vanhu vanouya kumusika handidaro. Ko ibama ipeti ambobvunza kuti vanhu vari sei musika. Ndibvunzani ndibvunze vanhu vasingawirane navo vandisingabvunze ndiani wandisingabvunze kuti vana vari sei ndiani ani mutaureka munhu wacho ndiani mutaureika ndiani ningabvunze munhu asiri kuchengeta vana ndobasa refoni baba mwana iti tofonera munhu akugara nevana kwete kuti ndibvunze kuti vana vari sei. Amaipeti musha wano ndewani? Ndewangu ndakavavaka nehama dzangu nehanzvadzi yangu. Ndimakavavaka nemurume wenyu nehama dzenyu. Saka muri kuti imimi mashinga kusiya musha mopinda mumwe mukadzi mosiya musha nevana venyu. Ivo kana mirai ko madi kugara nevana venyu iye wacho ari kuda kuuya baba voenda kune uye kana akavaka kwake. Kana mutemo uchinditendera zvinogona kuitika kuti ivo ndotama pane ndogara panapa nevana vangu nemunhu andingachengeta vana nekuti ivo havasi kukwanisa kuchengeta vana kudya navari kurimirei.
vari kurimira kavana kwamashiro ane profita nekuti vanovatuma devataura zvinhu zviri reasonable baba peti mudamati no inini vana kuchengeta ndinokwanisa but ndinowanawo pashoma pakadai kutoti handina kana pandowana saka fodyana makarimira na moto vaenda kuchikoro handisana tomapanda chikoro handamboarimirana namona mari yangu amukwanisi here kuita handikwanisi kubhadhira munhu keshi munhu wobasa handikwanisi amukwanisi here kuita zvamuri kuita muri kwamuri amuchienda muchidzoka pavana venyu ground rakagadzira ipapa kusvika ipapa ndo pauritoziva kuti ipapa rakasvika ipapa ndienda sununguka zvisingaite kuti vana ndisunungire dai ndada kusununguka ngaenda tive nemimba iyo mamona hati vative nemimba rodzo ndo zvamuri ati ndo zvamaida ando zvamaida anokudza kuti vanhu vanenge vachiona amapeti ndiri kuti hamukwanisi here kuenda kunotengesa zvamaita kudhara muchidzoka pamba penyu pano pamakavaka pane vana venyu zvekuti ndinopota ndichiuya kuzovaona zvokugara ya ndimboda kunyepera nezviripo zvacho ndinogona kukwadzwa zviripo zvipi izvozvo handimutoona kuti vari kutoita hasha ina ndakanasi enda kutoita hasha vanogona notema nedemosikwa nehasha dzavainadzo enda vachingota kuti yeye ane zvikomba iwe hauna mukadzi anapogadzira graundi pamuromo penyu pane chihure cheimwe amunondisiya rimwe zuva remotozekamakakera nehurerenyi handisi kuura makambondiona kana ndiri pana mune meseji mumusoro makambona meseji kana chikomba changu unoiziva kuti yakatengwa mari ifoni enda weiziva kuti wakambotengera kana foni kana laini redhora naibapeti hazviiti here kuti imimi nemudzimai uyu moenda kwake pane kuti iye auye panapa nekuti pamba pemumwe mudzimai ngatiti yaripo mukadzi wacho hazviiti here kuti miende ikoko iye asauye pano pane vana amai peti vokwanisa kuchengeta vana vavo amirai mamusiri babapeti mubvunzo runa bapeti kuti hazviiti here semurume mofambidzana nemunhu mumwe wenyu asingatsike panapa amai peti vogara pano vachengeta vana vavo munovaka penyu pasaidi saka kuda kuti uyu wacho uyu anenge asingauye pano pamunenge muchivaka uyu wamurofambidzana naye anopinda pano saka kana muchikwanisa kuvakira mumwe mukadzi munotaridza saka munoona mari yekuchengeta vanhu imimi kana uchinge watora mumwe mukadzi wechipiri handichanenge kudai ndizvozvo kutora mumwe mukadzi wechipiri kwati you can afford unokwanisa kuzviita saka toti kana muchikwanisa kuvakira mumwe mukadzi imba munokwanisa kuchengeta vana venyu apa ndinoenda kutozviita by force because ndiri munhu anenge asina mukadzi pane basa riri panapa rinoda munhu mudzimai anemusenzana handikwanisi kuti rizopandirwa saka rinoda mudzimai saka ndichikenda muwana ndomakira pake pogara tichitambasa tiri pamwe chete asi pamene muchivaka ane mari stereke yekuti hazvirevi kuti ane mari stereke yekuti ndivake imba yekuti agare ndingoenda kutovara kuti ndomunhu andogara naye tichiita basa saka ndinofanira kumakira pake pogara muchiita basa rei iriro basa ratinge tichiita hazvirevi kuti kana tinge tatora munhu ndakuti ndakugara naye ndaane mari stereke ndokuti ndakumakira imba asi pashoma ipapo haikwanisi kuenda kuvana kana ndekuvachengeta semachengetera antu kuvaitaiwa kuvachengeta semachengetera antu kuvaitaiwa nokuti hapana pavakamburaanidza vachengeta zvakadaro hapana pavakamburaanidza asi pari pekuti ndiwane keshi yange ndichipa munhu zvazongoita kuti adzimai vacho vari kunzi ndevenya havapo ya vanga vari potanzwa pfungwa dzavo kuti semudzimai vanopaunawo sei kupinda pamusha pemumwe mudzimai kana achirara panapa handinatsoziva kana vachirara pamagumbezi emumwe mudzimai pamubhedha wemumwe mudzimai vanozvigamuchira sei endi hazvina kuvakoshera here hazvivayerere here pachizezuru zvichidai mimi muri kutotya kunopinda mumusha memurume uyu nekuti vari kunzi akafa handi kutoremekedza musha womumwe munhu wakasiya vaka asi ivo chikuita kuti vatadze kuremekedzawo mumwe munhu chi dai vanga varipo mubvunzo yotaita sei taivabvunza but havamu munyaya iyi zvedu nyaya yangatanga
yatiri kunyanya kuda isusu asati dzimwe takuzopedza taakupinda dzekubhedhuru hadzine ini isusu vanhu ndo dzamunoenda kunana sabhuku kuti tinotongwa inyaya ndeyo vana dai kunonzi mudzimai wenyu ari panapa kana ndakatombovabvunza pandakazovaona imimi maona kuti ndodambudziko ramuri kusangana naro nhamba dzangu munoiti makadi kundifonera kuti ndakusiya vana vaya kana kuti ndaita dambudziko rezvakati handichakwanisa kuchengeta vana nezvakati takadzokera futi paya patakatangira hama weye muri eZimbabwe amai vai varemerwa futi kana manga muchindisa zvishoma kana manga mamira avo vadzoka zvakare vakatonditi ndakambokutsvagai muna January ende zvichokwadi vakamutsvaga muna January ndakazotarisa foni yangu vakatonditarisa ndakaona meseji yangu vakatonitumira vakatoti makadi vatapumani ndakatozoti halo vakatati ndakatovabvunza ndakati komakatizise zvandada kukudzai bha ndakazoshaya ndotangira pano meseji vana indinayo futi mufoni mangu nekuti inini kutaura chokwadi nevamwe vandoshanda navo tinokwanisa kukubatsirai nemhuri yenyu muri pamwe chete muchengeta vana venyu asi kana imi musiri kuwirirana kana musina way forward yekuti because maipete kana vachiti handikwanisi kuuya pamba imi muchiti vana vanongogara sandi ndobva ndashaya kuti totangira papi ende zvichienda kupi ende teti vanhu vanenge vachinzwa nyaya dzekuti zvakauya vana havagezwe vana pavanodya zvimwe zvinokamurwa zvienda kune imwe mhuri it's normal kana kazhinji haungariti vamwe vafani nzara kamafuta ari mafuta acho ndikatenga nditengesa foja twachitoro asiriwo makapera kudharayo apera akaziona mafuta amunoziva muda tonotenga mafuta macho amene sabhuku muri yobatsirika sei muri yenyu sefi chati anamboita 3 months yange yapera pesa pani kutenga sefi 8 mapocket mapackage anamboita 3 months yapera muri kuona zvavari tiza imimi Antize vana vangu. Dai vana tomwe pamwe ndabena tuende kushite zvakaita mari. Zvakaita mukadzi wenyu izvozvo. Ndakasenza saka ndinoita vandoda nevane mari ndikuti ndakasenza mari. Wasuti vana vako vana manyika vashende vari kutodya vana. Dzimai manyika zve. Handitika. Ndomuka mambonzwa zviviri kana zvitatu pane vabereki vevana. Tumakebiti wakaora. Oyo hausi kudya makebiti azvo, hausi kudya nyangwa akaora, hausi kudya. Hausi kudya. Mirati mbonzwa kuna amai vari kuchengeta vana. Amai pete vari kuti ivo ndaomerwa. Handichakwanisa kuwana mari nekuti kumusika kwavari kushanda uku kwavanazvo zvavanoita kwavari mari haisi kubuda. Baba vemhuri vari kuti ina handikwanisi kukuwedzerai mari kana kukupai shoma yacho yanga ichitomboya kana richisauye. Munozvikamuchira sei? Ndabatikana zvakanyanya nekuti ndasingambotarisiri kuti ndinonzwa mashoko akadaro. Ndabatikana zvakanyanya. Ndaifungidzira kuti vese vachakwanisa kuti handikwanise kutsanangura ndabatikana zvakanyanyisa. Nekuti ndikatarisa situation yevana ndinawo. Saka vese vakati uyo akatotaurawo dambudziko rako yotora dambudziko rake. Ko vana vandinavo vandinoswera navo ndikavatarisa ndinonzwa kubatikana. Saka ndachikokumbira kuti dai vadzorowo mwoyo wavo nekuti chatiri kuchema ndivana. Mune mamwe akanizwa musangana pavana machalingeza saka kureva kuti kana mari isauye makutobudawo basa kana vanditi ndimire zvavo sekuri vako vari kuita kuti havachakwanisa kundipa muri kuti inoita sekuri vako vanenge vataura kuti tida kuti pajeke ipapo tida kubva pano vakuudzai way forward kuti aiwa zviripo ndezvakati garai kana kuti musagari kana mai pete vakati ndichasusukidza kana baba vapete vakati handikwanisi toda kunzwa kubva kwavari tosaka tati isusu chikuru kwatiri ndechekuona kuti tingaona kuti tingabatsirike sei kunyanya takatarisa panyaya dzevana
Panogona vese kudaro nokuti panomwe musi wanakabva pano ndakatombokumbira maimo ndikati maimo ndakumhanya kumba. Saka vana ava wozosara muchivawaridzira maimo vakati inini izvi zvandina simba rekuti ndokwanisa kutakura vana ava. Saka ipo ndikubatikana kuti ko ndikabva pano vana vacho vachakwanisa kuwana simba rekuvatakura ndiani. Ambuya vanenge vachiti handivakwanisi kuvatakura. Saka izvo zvabva zvatondiremera ndava ndashaya kuti saka vana ava vakukwanisa vachibetwa navo. Ini ndochokwa chandiri kuda kunzwa. Ndochokwa chandiri kuti chisvike kuna baba ava namai ava. Bhozi vana ndivavo. Tikanyenyeredza takatsvairira marara kuseri kwedhoo kana kuti pasi pekapeti hapana zvatinenge taita. Ndosaka ndavayeuchidza baba ava kuti nyatsofungisisai makatarisa mudzimai wamuri kugara naye kuti mutoro uyu anozokwanisa kuutakura here. Imi mabva mataura mega mukati ari kuti handina simba. Vari kuzvinzwa. Vari kuzvinzwa. Saka ramangwana racho richazovei vana ava. Nekuti akaira apinda akunyatsogara pano akutonga. Tese tinozviziva zvinoitika kuvana vatinoti step children. Baba vanenge vasipo vari kubasa. Ndanzwa achichaira achirisa marara mukurara vana. Nemamesharina munobvira maona marariro akaunganidzwa mudheni munorara vana. Dera imusasvi. No manyara ndakati aptsvara ndakatsvaira panze kwevana vacho varisadza zvimasekuru zvimasadza zvimatsvaira. Hazvisiri zvere. Saka maripoti acho anenge achisa maripoti acho kana maripoti aonona kuti ane chese. Vanenge vaitobatikana munenge muchigara vana kamumba macho. Zvinoita flu. Mawindo madika. Vari madodori vamukunyadzi vapindure mukoma wozouya. Baba apeti manzwa shoko rabva kuna mai Manyika kuti pane mumwe musi wandakamboti muzondiitira zvakati kuvana. Vakati handikwanisi. Vanozokwanisa here zuva nezuva amai ava mudzimai wenyu? Vachifunga mhinduro taurai mukanya zvamamuda kutaura. Ndangotongoti kuna mukanya nyaya iri kutaurwa panataika musaitore songe yakareruka yakaoma nechikonzero chekuti imimi ndimi munorarama nevana muri papi muri panapa kuti vana vakaswera the whole day vasina munhu anenge avatarisa panhu pacho pakadi pakaoma. Saka ipapo ndo pamufanira kuti munyatsodzikisa pfungwa dzenyu kuti kana chinge pasina munhu anezenga akutarisa vana anezenga achavatarisa ndiani. Nedambudziko racho imi munoziva maremero arakadini arakaita 20 years. Kuti wakaswera muswero wozova yesoyo pasina munhu auya apinda mumbamo kuti avagadzire. Anogadzira vana vacho ivavo ndiani? Ivo vanokwanisa here kuzvitambira kuti vogodhonza nazvo kwenguva refu vachita basa racho iroro. Semaonero enyu ivi. Asi semaonero enyu muri kuona sokuti vangakwanisa kupa kakata zvapenyu kuti vangambowe ndataura kuti vanga donzo kusvika ipapo vaura kuti ndataura kuti vanozvikwanisa kana kuti uko patiri kutaura kuti mira tibatsirane kugara pamira imwe tibatsirane hatiti right amai Sharina avo vamira handitika havachauya panapa
right. Ava vanogona kutaura kuti right, ini ndiri kubasa kwandiri, imi muri kubasa kwamuri, munonzi musangana pai pakati mumwe nemumwe, kana kachinge munzi pauchengeta munonzi musangana pai pakati. Angona kutaura kuti okay, ndogona kuti vana mwedzi unoyi ndindirobhadhara, pomwedzi wangu ndadini ndaitowo, wenyu womwedziwo ndiwenyuwo, pakamira sei? Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.